Unlike Gafa. E, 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 Clinton. Mukuita sei? Ah, chikoke chikoke. Machinja, machinja Gideon. Ah, ndachinja Gideon. Ah. Makaipirwa ko rimwe Gideon ramama makarova marisa ku. Ah, rimwe rabvaruka apa apa radambuka. Andra ningika worksuit yekumusoro top ka. Top, top ndaiwacha. Oh, maiwa mazowacha. Yeah. Ko yamukuti yabvaruka chi boots machinja boots futi ka but mune boots dzakanaka. Ndapfeka Adidas. Saka tipedze nyaya yedu gafa. Mamuchiti hamuna mhosva ka hamuna mbobvira maita mhosva. Handina kana kumbobvira ndamboita mhosva kana kwandiri kutsvagiwa. Chitokisa muende. Handisati ndombosungwa. Mukubhema chiwe. Haifodya mutsanga. Fodya fodya chaiyo yapera ka pasina moda kubhema filter futi eh uda kubhema filter Hapana chinhu. Gafa rine nharo. Aiwa ndiripo ndine nharo nevari kuEstrodea kuti kudai Mwari vavaitirawo zvakanaka sezvavanotiitirawo tiri kunoku isusu. Ndizvozvo chaizvo chaizvo. E, kudai Mwari vavatungamirirawo muzvinhu zvavo e, sekutungamirirwa kwatiri kuitiwawo zvinhu zvedu vachiisawo munamato wekudevedzera kuti vatakasiyawo e, vavewo neupenyu hwakanaka upenyu hunooneka. Asi chekutanga ndinotanga hangu kuvatenda hangu e, kuti vanoita kuti upenyu hwangu huenderere mberi. Handizvo zvogafa chaizvo chaizvo. Because munofanira kuenda kumberi handizvo? Aiwa kumberi ndiro kwandinoda kuenda. Izvozvo muchiri pasi handi? Dhaza. Dhaza. Dhaza pasi chaipo. Pasi chaipo chaipo. Yeah. Ndopamuchiri. Iko zvino ndiri kuenda kunopinda mumota ndichirara ndichipedza kuwacha. Tinozoona mota yamunorara tikuuya ikoko. Eh. Tichazouya mumwe musi anditomboiona. Ya muchambouya rimwe musi momboiona mamiriro yakaita. Oh, saka mumota mako munei? Hamune hembe chete. Muna property? A property hamuna. Ko chikafu chirimo? Chikafu hamuna. Saka mungone clover chete? Clover chete. Kudya ndonodyawo kumagaba uko. Unodya kumagaba? Eh. Every day? Every. Saka wakasatenda kumagaba unokwara nenzara? Ndokwara nenzara kana ndisina mari yekuti nditengewo makuvha kuna mbuya vangu kune nezvavanotengesa. Hey, saka mahwambi murambi. Hamahwambi murambi chaimo. Mwenje murenje. Eish, kudai Mwari vapindira. Muri ngochema naMwari. Handiri kuchema naMwari. E, kuti Mwari kudai vapindira vari kuEstrodea vanzwawo mheri yedu isusu yatiri kuchema. E, chero chero vari kudzimwe nyika futi. E, nevari kudzimwe nyikawo vanzwewo vaonewo nhamo yandiri kuona. Nhamo yako iri serious. Nhamo yangu iri serious kwete kuti nhamo yemariro. Nhamo yekuomerwa neupenyu, kushaiwa chekubata, kushaiwa chekuita. Ndo nhamo yako iyo. Ndiyo nhamo chete iri kuita kundishungurudza misi nenguva. Kushaiwa hope ndichichengetedza bho yangu kuti bho yangu ichazouyawo rinhiko. Saka magaba mune muchiita sei? Magaba ndinocherera vanhu vangu mvura. Unoita zvekuchera vanhu mvura uchipuwawo tumari mbichana? Eh. Sa ko sadza, sadza unotozotenga kana wapuwa mari? Handopiwa nesadza. Mane hope kamudhara makusha manyaya. Eh? Kuneta. Kuneta. Hadzisi hope. Hadzisi hope. Kuneta chaiko. Wow. Kubva makuseni kusvika this time I was working. Cherera vanhu mvura, mvura isiko kudai. Ndopamunoita mari. Ah, mari shoma. Saka iwo unopiwa mari wakachera kawachera kana one bucket unopiwa mari? Ndachera one bucket ndopiwa 20 bond. Alright. Asi vamwe saka per day unochera mabhaketi mangani? Ah, ndoona kuchera mabhaketi anokwana kana kuita 30. 30 mabhaketi? 30 mabhaketi. Saka 20 by 30, 600 bond ke. Ah, kana zvanobudawo. Saka unongone mari kagafa? Ah, nendisina mari. 600 bond per day, 30 mabhaketi ka. 30 mabhaketi, kana kuti kana ndisina kumborova, ah, Usina kumborova kana chi? kuti kuma 200 bond. Oh. Zvinhu zvacho zvakachioma nokuti pari zvino vanhu vacho vari kuzvishandira. Oh, vakuzviitira vega. Vari kuzviitira vega, vari Havachada kubudisa mari. Eh, Christmas iyi yakauya kai. Alright. Ah, saka pakaipa gafa. Ah, kudai Mwari vapindira shuwa. Zvakarema. Chema kwangu. Zvakarema nehope gafa iyi makurara mutenge makubhonona. Hakuneta. Eh? Ini ndichowa Kudhana iyo. cheko zvino. Makudhanhaira makagara ipapo. Ah, Eh? kuneta. Hanzi rimwe handichi hanzi kuno Ukaibizve chivo. Hanzi wakabva mukudhanhaira unobva enda muchi Mubhidhirioni. Muchi mubhidhichi. Ndakabva mukudhanhaira, ndakupinda mudhibhidoris. Eh, Muchi mudhibhidoris. Oh, munenge wakuita sei manjo? Mudhibhidoris ndandakuita hangu kunonostedha hangu, ndakanovatarisa ndichivaona vachiita zvavanoita, ndichingoti dhibhidoris. Ya, saka unofanira kutanga wadhanhaira uzoenda uzopinda mudhibhidoris. Ndakasatanga kuchodhanhaira mudhibhidoris handipinde, handimbofa ndakaiona. Yai gafa muna muchimaona uko mabisa. Aiwa, mazita andakangoberekwa nawo palife yangu goes on. Ah, naso andinakidza. Kuita zvekudhanhaira kuti Pari pamakambodhanhaira, chimbodhani, timbosimuke mumbodhanhaira timboona kuti kudhanhaira kwacho tozo tinyatsonzwisisa kuti tiri kuita sei. Kandakudhanhaira ndandakuita kuteera vamwe kumashure. Muchiita sei? Ndichita kudai, ndichita kudai, ndichita kudai, ndichita kudai, ndombodonha, ndomuka, ndotanga hangu kudhanhaira, ndotanga hangu kudhanhaira kuvateera kumberi kwavari kuenda. Kukana maakudhibhidhaya kunonzi kuchi? Dhibhidhoris. Dhibhidhorisi. Kunenge kwakuita sei manje? Kana ndakuita dhibhidhorisi ndandaita kudai so manje, ndandaita kudai so manje, ndakunotarisa kuti ko Mwari vangu ndizvo zvavakandisikira kuti ndiite dhibhidhorisi. Alright, mune makastedha zvenyu. Ndakastedha zvangu kuti ndiyo dhibhidhorisi yandakanzi naMwari ndiite, isingaite vamwe dhibhidhorisi. Oh. Ee. Aiwa, handazonzwisisa mai, because ndaishaya kuti wa ugapa kana vachitaura zvekuti anzi kudhanhaira neyamukutaura iyi kune kumbori kunyatsokuita sei. Manje kana ndaakudhanhaira ndandakuita kukatyamaira. Ye. Kukatyamaira. Mabizo ayo. Hey, kukatyamaira. Kukatyamaira muzvinhu zvacho, ndichingoti in God we trust. Alright, in God we trust. In God we got the way to go. Ya, jaja the Most High. Most High ndivo vachapedza iyo nhamo iri kudai kundishungurudza. Alright. Vamwe. Vazhinji vakutondidedza vachiti shungurudzai. Ah, wakunzani? Vakunditi shungurudzai vachitamba madanha. Vari pazita ronzi shungurudzai. Zvosvikira kundibaya moyo kuti vanhu ava zvavakunditi shungurudzai inini zvandinonzi Tinashe. Apa wakunzi shungurudzai. Shungurudzai. Ndashungurudza chipiko nhai? Oh. Ah, life yangu iri down. Zvamai manje iri down. Ah, zvamai manje. Mukuchema. Ndiri kuita kuchema musodzi weropa. Weropa chaiwo chaiwo. Remachokwadi. Ah, remachokwadi, remachokwadisa. Yeah? Ukaona wakuchema musodzi weropa. Ah, Zvinenge zvarema. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka panguva iyoyo. Vehama vanopota vachikutarisa vachikusiya wakadaro. Kana vachidawo chavanoda vanoti tiitirewo ndichivaitira. Asi inini ndichingoti Mwari ndimi munozviziva. Vabatsiridzi vangu vachazouya kana ndichinge ndakubatsirai inini. Yeah. Ah, zvinhu zviri kundidya moyo wangu kuti moyo wangu iko zvino wamoyo mudiki kunge wesvosve. Wamoyo mudiki kunge wesvosve. Ndashaya kuita kana zano kana randingaronge kana kuti ndingabudirire seiko e, zviri pasi pasi kuita kamoyo kadiki diki kunge kemoyo kesvosve vamwe vane moyo mukuru. Ndini ndakamboita sei? Hazvichanaka, don't worry. Asi ndinongoti e, kudai Mwari vapindirawo vari kunze kwenyika vese e, vanzwewo tsitsi kuti Mwari vavanzwirewo tsitsi kune zvavanochema kune zvavanoshanda Mwari vanoblessa ipapo nekuti pari zvino ndiri pasi pasi pemugodhi. Ah. Uri pasi pasi pemugodhi. Vamwe vari pamusoro soro vachiflya flya sekaiti. Yey, apa imuri pasi pemugodhi. Pasi pemugodhi. Makatsikwa matundundu. Ah, kudai akandiroya akandinzwirawo tsitsi. Ndo.